Chabondoka panguva inoi vakomana vanatungwarara panguva ino voita zvishamiso kune kwakunzi vatanga kurola out aiwa mapresidential stands emawar veterans oshamisa vanhu nekuda kwekuti dzimba dzacho adziri kuno kwakunzi mastands adopuwa mawar veteran asisiri zvengonzi ndezvekupa mawar veterans. Izvi zviri kuratidza kuti this is aiwa a way to bribe. Pane meseji yazviri kupa kuti ZANU-PF inozikanwa kubva 1980 panguva inoi yoda kurola out a presidential stands scheme for maveterans. Panguva ino yoonekwa kunzi vakomana vatarisana aiwa nenhau ye2028 polls vari kuda kuzama kuda kuamenda the constitution nekuextenda the term. Saka pana masvika kudanjirwa pana vanobo subscribe or like on the bell icon. Topinda mukozo wanoposa mupictures amuri kuona ayakudanyira achiti a public private partnership 50,000 presidential stands for veterans of the liberation struggle was launched today as the Ministry, Local Government and Ministry of War Veterans Affairs signed by MOU with Prevail Group International led by Presidential Investment Advisor Dr. Paul Tumbarara. Vanoposa mapictures avo netsamba dzamuri kuona dzavari kusaina aiwa nana Daniel Ngaro vamuri kuona varonza kuti panguva ine vakangwara vari kuzama kuita mamobilizations aiwa ekuti masecure 2030 plan yemutungamiri wenyika. Mashoko ari kuonekwa panguva inoi zviri kuonekwa kunzi these zviganandas vazonyanya. Nyika yose iri kushamisika nezvavari kuita zvinotaura these guys they are desperate. They really know what they are doing it is against the law, but vanoramba vakaruma vanoramba vakahadhira just because zvine mari mukati ine kuenda against it. They know kuti kana vanga vatosaina kubva pakutanga they cannot reverse their deals. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vatoona kuti mutungamiri wenyika panguva inoi is facing aiwa pressure yakanyanyisa aiwa kune vanhu vakasiyana vachimuedza kuti aiwa ngaachizorora. Pene mukomere section mene mutudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa musaona subscribe or like, turn on the bell icon.